Right, kusakana kwatikuita zvekare panopa Dzerare 263 panopa ndikuzivisai news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on that notification bell kuti pese pandinoramba ndichidzoka neamwe news updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Panapo uchange uchiona news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, please make sure to subscribe or turn on that notification bell or once my likes for this video. Muri yeZimbabwe update yandinoyo update iyo iri kutenderera ma streets social media zvakawanda uchazvinzwira mu video. Handidi kukudyirai nguva yenyu kana kukupedzerai nguva yenyu. Zvakawanda ndakusanganei mu comment section. Much love. Right now, they are very much afraid of airing out their complaint. I'm 100% against because shouting the number 3. We seek to take over our people in mandating the president of Zimbabwe. What we are saying is, my submission is informed by the value of the people of the Even the Russian struggle, one day one vote was at the center of the Russian struggle. If young people are there to partake in another liberation struggle, if it is that, you are going to take away our right to human rights activist. Inini ndiripakuti bill number 3 isaenderere mberi nezvikonzero zvinoti isusu tichienda kunovhota takavhotera president kuti vagare for 5 years not 7 years. Saka chavanoda chaizvo zvacho kuti vaachieve in about 2 years time chavakatadza kuachiva ne10 years dzichange dzavachange vaita chii. I feel kuti pane chitsotsi chiri kuitika apa. Why do I say so? With E.A. Gaga Smith, together with his cabinet, they crafted the mighty Tope Mukosi Dam. Asi havakuzova kaTope Mukosi Dam. Tope Mukosi Dam yakazovapa nesu maZimbabweans. Saka vamunangagwa chinhu chinozoita kuti vavambire kubva pachigaro. After time yavo kana ichinge yakwana, isusu tine mighty Tope Mukosi Dam. Like right now, havasi kuteedzera constitution yedu. Isusu tinoda kuti vateedzere constitution yedu. Ndegosha yekuti yes, it's all about the bill. I am getting there. Because that's what I'm teaching guys. Okay, let me go there. Saka bill number 3, chayakaipira ndechekuti my members of parliament
Can we go back inside? There's nothing there. Can we go back inside? There's no fighting. Can we go back inside? Can we go back inside? Ndinoitwa Peter Kwaramba ndobva kuzana. Ndine zvinhu zvishoma shoma zvandinoda kutaura. Handibvumirana nezvese zvataurika. No to bill number 3. Sei ndiri kudaro. Hatitarisei sevabereki kuti nemba yako une urongwa hwako unozvipedza here kusvika wapa 60 years. Vazhinji tinofa tisina kupedza. Naizvozvo ndiri kuti zvoni extension makore ekutonga yakanaka mukutaura, asi pakuita chaiko nyangwe tikati 10 years hazviperi. Ndosaka pakaitwa inonzi hand over take over, anouya kuzotora kana kuti akutongawo anotaurirwa kuti ndingasiyira pekuti apa panga pasiyirwawo pekuti anotaurirwa kuti ndasiyira pekuti otora ipapo. Ngativanzwe murunyararo. Taurai kwekwe. Anotorera ari kupinda anotorera kubva pasiwa achienda mberi. Ndosaka paine ndobva tekoka ndopamfananidzo kumauto kwakatangana kamujuru kukauya vazvina vashi kukauya vachiwenga kukauya variko izvezvi vese, asi pavaichinja hapana chakamira, mabasa aingoenderera mberi. Mabasa avo aingoenderera mberi paichinja. Saka kuwedzerwa kwemakore hazvireve kuti izvoni ndokupedzwa kwemabasa achoni. Kwozouya nekuti izvoni pane urongwa hwekuti izvoni tiise one man one vote. One man vote, one man one vote. Ndo yatakasira ujaya hwedu tichienda kuhondo vamwe isusu. Takaenda kuhondo tichirinda kunorwisa nyaya yekuti izvoni hatikwani vanhu vatema vamwe vengu vasingakwanisi kuvhota, kwaitsarwa shoma shoma nevarungu vakawanda ndovaivhota. Saka tiri kuti izvoni musabise one man one vote. Ndo yatakatambisira nguva yedu tichienda kuhondo. 30 seconds. It's all right. Next. Zimbabwe handitsigiri bill number 3. Chekutanga chandinonamira zita rangu ndiri mwana weZimbabwe. Chekutanga chandinonamira bill number 3. Honorable, tinoda kuita zviri uniform zvakataura. Munotaura zita renyu, mobva mapinda munyaya. Zita renyu munotaura Ndotambora ndiri muzvarwa wemuZimbabwe. Ini chandisingatsigiri bill number 3 ndechokuti tichidzidza tiri kuchikoro taizi ndiri mapurezidenti amangwana, ndiri maminista amangwana.
Zimbabwe! Ayo, dokumentan, nasıl? Zviririra handisapota chose nekuti kuchorwa kwekodzero dzevanhu nekuti kana makazvitarisisa Zimbabwe ine vanhu more than 13 million tese tinodawo kupinda mutungamiriri. Inini pandakamira panapa ndiri kutodawo kuve purezidendi, saka takawedzera makore apurezidendi. Inini ndichawanawo here mukana nokuti ndikutowe mukana wokuti ndiite purezidendi, ndikutowe mukana wokuti ndiite MP. Nese mukana iye ndikupinda semwana weZimbabwe ndine kodzero iyoyo kupinda kuzvigaro izvo. Zvinokata tawedzerana makore zvinenge zvakureva kuti hatisisina kamukana takawandisa muZimbabwe more than 13 million totoda position iyoyo. Kuti president anosaradzwa nevanhu kwete kusaradzwa nema-MP hatisi kuzvisikira. Nei musiri kuzvitikira? Aiwa, president anosaradzwa nevanhu. Nyika nemamiriro yakaita izvozvo iri kutorwadza zvakadai onzi ramba uchiwedzerwa 2 years dzei dzanda kuramba achiwedzerwa. Kana wakatadza kuzvitadza wakatadza kugadzirisa kare kwete kuti adzi izvo azogona kugadzirisa macorrections Ziripo bill number 3 mari rinda kuziva atinyemba zviri yakawandisa maemployers toenda kustationary zvese netransport zvinotitorera chi zvinotora mari dzakawanda. So it's very much better kuti mari idzodzo dai parliament yagara pasi yoti mainfants ese ari kubva ECD kusvika grade 3 vakwanise kutora mari idzodzo vachivabhadhara school fees mahara. Ndo yatinonge tisu ndo foundation yevana at least vakakwanisa kubhadharwa mahara nemari idzodzo dzaifana kuenda iko. Nezvimwe zvenge zvokuti vanhu vanenge vabhadhara mari vachikambena, president achipisa mari vachikambena, zvese it's waste kunyika izvo. Saka ngazviende kuchikoro, ngazviende kumaclinics, zvinhu zvedu zviende mberi. Ini zvanga ndioneki because 5 years makore atakavapa hapana chinhu chakambochinja. Saka handioni pane any change yekuti tingakaisa zvinhu zvakawanda chingachinja. Saka isusu tikatora kuona ndechekuti dai vanga vamwe vaita madevelopments at least tagombaziisa. Saka bill number irave isusu toti kwete hatiripi. Tirichizvarwa chomuZimbabwe, tiri mwana wechidiki muZimbabwe, handitsigiri bill number 3. Chekutanga chandinonamira zita rangu ndiri mwana weZimbabwe. Plus munoona nyaya yeprogramu yaitika panapa vamobilizana vanhu vamobilizana pachavo ndobva vaenda ndobva vanoketa area iyo kuoma maiki yekuti vamwe vashaya mukana wekuti vataure. Vamwe tese tabuda tisina kutaura pamwe chitonongedzerwa uyo isu wakasumudza ruoko hatina kuwa kana mukana wekuti titaura. Hatiri sapote bhiri iroro nokuti tinotione kodzero sevana veZimbabwe.